Ngatimbosimukai tese. Pamwe ndakuradzikai. Ndakukotsirisai mufundisi tsakwe vanhu vakakotsira. Ngatisimukei tose. Tasimuka nditi. Takasimuka kudaro ngatishigamuchirai mumba. Mufundisi ngamuzotora kudayi. Tirikushumira namufundisi Mazivanhanga from Boxbank AFM. Ngativafarire vauye kuzotora nguva yavo. Mufundisi nezuro takakomborerwa, marumwe zuro tikakomborerwa, marumwe zuro acho tikakomborerwa zvakare. Nanhasi takamutarisira kudini komborerwa. Tarisai chechi yakazara vauya kuzonzwa shoko raMwari. Tese tine nzara nenyota yekunzwa kubva kuna Mwari. Sezvandanogara ndichitaura mazuva ose, nguva ino ndakuisira kwamuri imi naMwari wenyu. Ini ndichigara pasi. In a much better way, Amen. Board of Elders, we acknowledge you together with your spouses. Together with your spouses, we acknowledge you. And plan. My revival is so vibrant. Say revival, you know, and rooting out one right to Shakanaka. Shakaditi, wait one more time. Chiku Pakatupedu, Dinama Zanda, Fambanazo, Dichakumbira, Kiti Chigarajo Pasi, and the Fambanao, Kubira Mrambe Makambira, Tibo Fire, Mr. Mambo Jesu Christo, Nazareta. Brother Robert is in the house. Today we also have Brother Panache is in the house. Mr. Mchakati Varipo is also a leader in our men's department at House of Prayer. And also Mr. Mangoti is in the house. He's our administrator at House of Prayer. Amen. You are a blessing to me. May the good Lord continue to bless you and enable you. Amen. Vangani varikuitwa zvakanaka nerevival. Hallelujah. Urikutaurira chokwadi kana uchiitwa zvakanaka ngoti yaka. Hallelujah. Kana wanga usiri kuuya wakasarira kumashure usingaiti. Tinotenda kuti Mwari vanokubatsira nhasi. Maybe uite catch up. Nekuti hanzi kupedza kwakakosha kupedza nevamwe. Ndikutenda kuti uri pano. And tinotenda kuti Mwari vari kuzokuitira zvakanaka. Mushure mekunge wanzwa izwi ravo kuti Bhaibheri rinoti munhu haangararame nechingwa chete, asi anorarama neshoko rinobva mumuromo waMwari. Zvireva kuti munhu akasadya shoko anofa pamweya. Munhu akasaziva shoko anofa pamweya. Saka ndoda kuti ugadzire mweya wako, ugadzire mweya wako panguva yemanheru ano. Munana mukuru uchaitika kwauri ndiwo kurigamuchira nokurinzwisisa, kuti ukarinzwisisa richaunza zvibereko kwauri. Haleluya. Ndoda kuti tiri patiri papo tigokotamisa uso hwedu tisvike pandinonamata. Ngamutsvene muri Mwari. Taungana tenzi wangu nechikonzero chezita renyu. Tabva kwakasiyana siyana kuuya panzvimbo ino. Mweya yedu inotarisira kusongana nemi. Mweya yedu inotarisira kuitirwa zvakanaka nemi.
hakuna akasangana nemi mweya mutsvene upenyu hwake ukaramba hwakadaro. Zvinoda kukukumbirai Ishe, ndakukukumbirai tenzi wangu, mumwe noumwe ari pa songanai naye. Kune vauya nemwoyo yakaputsika, kune vauya vachirwadziwa, kune vauya vakaremerwa, kune vanorwara, kune vari kuchema, vose vaitirei zvakanaka panguva yemasikati ano. Ndakutendai, ndakuvongai, ndakuremekedzai. Kereke ndeyenyu yakasiyiwa mumaoko enyu natenzi wedu Jesu Kristu. Zvino ndaikumikidza kwamuri panguva ino yemasikati ano. Vanzwirei tsitsi, muvanzwire ngoni panguva yemasikati ano. Mundinzwirewo nyasha, mundinzwire ngoni panguva yemasikati ano, nokuti hakuna akagona kutsanangura inzwi renyu achinge asina kubatsirwa nemi. Ndakukumbirai mubate muromo wenyu, rurimi rwenyu, musanditendere kutaura zvomusoro wangu. Chitaurai imi zvamuri kuda nevanhu venyu. Ndinonamatira pfungwa dzavo, nzeve dzavo. Shoko renyu ngariwane pekusvikomara. Muvagonese kunorirarama rigoburitsa zvibereko. Muzita rinoshamisa raJesu Kristu weNazareta. Amen. Numbers chapter 22, then Jeremiah chapter 29. Numbers chapter 22. Do not tiverenge kubva pavhesi ya1 kusvikira pana 6. Numbers 22 kubva pavhesi ya1 kusvikira pana 6. Numbers 22 verse 1. Then the children of Israel moved and camped in the plains of Moab, on the side of the Jordan across from Jericho. Now Balak the son of Zippor saw all that Israel had done to the Amorites. And Moab was exceedingly afraid of the people because they were many. And Moab was sick with dread because of the children of Israel. So Moab said to the elders of Midian, now this company will lick up everything around us, as an ox licks up the grass of the field. And Balak the son of Zippor was king of the Moabites at that time. Then he sent messengers to Balaam, the son of Beor, at Pethor, which is near the river in the land of the sons of his people, to call him, saying, look, a people has come from Egypt. See, they cover the face of the earth and are settling next to me. Therefore, please come at once, cast these people for me, for they are too mighty for me. Perhaps I shall be able to defeat them and drive them out of the land. For I know that he whom you bless is blessed, and he whom you curse is cursed. Can you repeat verse 6? Therefore, please come at once, cast these people for me, for they are too mighty for me. Perhaps I shall be able to defeat them and drive them out of the land. For I know that he whom you bless is blessed, and he whom you curse is cursed. Amen. Can you please read for us a bonus scripture, Jeremiah chapter 29 and verse 4. Jeremiah chapter 29 and verse 4. Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, to whom were carried away captive, whom I have caused to be carried away from Jerusalem to Babylon. Verse 5. Build houses and dwell in them. Plant gardens and eat their fruit. 6. Take wives and beget sons and daughters, and take wives for your sons, and give your daughters to husbands, so that they may bear sons and daughters, that you may be increased there and not diminished. And seek the peace of the city, where I have caused you to be carried
taken away captive, and pray to the Lord for it, for in its peace you will have peace. Thank you so much. Amen. Imboti kusvikira Mandiropafadza. Andisumbo kunzwa ichechi. Okay, apo wataura nekuti ndati taura now, chitaura naMwari iti kusvikira Mandiropafadza. Ndoda kutaura nawo yatichataura pazuva ranhasi kwenguva yatichatenderwa naShe. Chandiri kunamatira nekutenda ndechekuti patinozosara topedza iwe unenge wadini waitirwa zvakanaka. Ndikuvimbise kuti ukateerera ukafambirana neni ukasabatwa nehope dzanga dzichitaurwa napastor ukagamuchira izwi, your life cannot remain the same. Hallelujah. Kana uchizvitenda nditire amen inobowa Satani. Taverengesa nyaya iri pano kuna Numbers chapter 22. Inawo iri kuitika mushure mekunge vaIsraeri vachifamba kubva kuIjipita vadzikinurwa naMwari. Vari mumugwagwa kubva Ijipita vanosangana nezvaivadzivisa zvanga zvakawanda. Asi nechikonzero chekuti kwaiva negore raifamba pamusoro pavo, which is the Shekinah presence of God. Hakuna chavaisangana nacho chaigona kuvakunda nekuda kwepresence. Ndokubva Mwari wati nawo, gadzirai areka ichamirira uvapo hwavo. Areka iyoyo ichafamba pamberi. Hamuna kwamunoenda makatungamira areka ngaiende pamberi. So vaingoti pese pavafamba areka inenge iri pamberi. Iyo areka iyoyo ndiyo yaivarwira hondo dzavo. Saka vaiti wese opoza areka yaigwaravasha, wese ada kurambidza areka yaivakundira hondo. Vaizosara vorwa ivo physically, but huri pano hwaMwari vapedza hondo dzavo kare. So hakuna kana munhu wana akagona kubata vaIsraeri kubva Ijipita vakafamba pese pavakafamba. Kudzamara time yavazosvika panzvimbo yanzi Moab. Ende nzvimbo yacho iri kunzi Moab iri kuratidza kuti itori pamhenderekedzo perwizi Jorodhani. Uchikrosa Jorodhani ndopaunonopinda muJeriko. Jeriko ndoguta rekutanga munyika yechipikiro. Wakambozvodera kuti pese paunonamatira chinhu, chese chaunodokwairira kwenguva yakareba, time yaunenge wakuda kunochibata, that's when all hell breaks loose. Nyamba Satani ane manomano anotozviziva kuti waakusvika. Ndopano kunzira the greatest resistance like never before. But kana wakunzwisisa manomano awakaipa so zvinoreva shoko raMwari kuti we are not ignorant of the wiles and the ways of the devil. You know when the going gets tougher, there is something that is about to happen. Because ukaronda shoko raMwari pese pazvaita kunge zvaakuda kunonyanya kuoma ndopavanga vakuda kunopinda. Hallelujah. Nditenderewo ndikwazisa mai vangu mai Maswera. Makasimba here mama. Mwari kudenga kuitire zvakanaka. We were together in incredible. I didn't know you are here. I acknowledge you. Hallelujah. Now, pese pazvinenge zvakutanga zvinoda kunoita, ndosakani panonyanya kukuisira resistance. But iwewe chiregedza kubva pamadhe ako, chiregedza kubva pakudokwairira, ndopawakutonyanya kuti Mwari kusvikira Mandiropafadza. Pano handipi. Vachisvika paMoab vakutoona kuti chipikirwa icho, vakutoona kuti kwatakadzina Mwari tiri kuenda uko, vakutoona kuti blessing
Bhaibheri rinoti muna mambo muMoabhu wainzi Bharaki, wanga atonzwa nhoroondo neguhu revana vaMwari kuti kana Farao chaiye haana kugona kuramba akavabata. Nyamba Farao was the greatest power in the whole world. Hakuna nyika yaimira hondo navaIsraeri. Ndokubva guhu rafamba rasvika kuti imi, there is a type of people, there is a generation. Farao chirwiro chaakaita hondo haasati ambokundwa, but vanhu vatiri kutaura ivavo naMwari wavo vakakunda Farao. So guhu ravo ndokusvika Moabhu vasati vasvika. Ndosaka toona kuti time yaunozosara wasvika kumusha, zita rako rinenge ratosvika kudhara. Kuti kurudzi rwavo hakuna atambotenga motokari, but iye hatiziye kuti munhu akaita sei, anadzo 4. Unozoti usvika kumusha vanenge vapedza kutaura nezvako. Hakuna vana vemisha havasati vamboenda kumayunivhesiti, vake vese vapera vari mhiri kwemakumbo. So time yauri kusvika kuna vanhu vakatotaura pamusoro pako, kuna vanhu vakatonzwa guhu rako iwewe kuti Mwari uri kukuitira zvakanaka, Mwari ari kukusimudza. Nyamba pakunzwa zvekunaka kwaMwari mulaifu mako, panosimuka mweya unonzi godo, ndo panosimuka shanje. Shanje ndo yunivhesiti yekuroya. Vasati vakuroya vanofana kutanga vakuitira shanje. Kana mune dhimoni rakaipa mukaona kana muchechi iroro baba musatambe naro, dhimoni rinonzi shanje. Ndoraita kuti vanhu vaisirane mishonga pachechi. Munhu achibva kudya chikafu pachechi usvika chitonzi akafa nekuda kweshanje. Ukaita zvekutamba dzinokubata uri mutendi. Kutongoonawo mwana wevamwe achiitwa zvakanaka kunzwa kubhoila kuti ko zvabhoitirweiko kana shanje yapinda. Nyamba kwese kwamakuenda kwamakunosvika muri kutosvika makamirirwa nemweya wegodo, nemweya weshanje, mweya weutsinye, mweya usvika nekuona vana vevamwe vachibudirira. Ndine vanhu vari pano izvezvi vakateerera life yako kubopa kwayakaita ishanje dzevamwe vanhu, utsinye hwevamwe vanhu vanobheja kuti haaende, vanobheja kuti haapinde, vanobheja kuti haachibate, nekuti vanongori neshanje chete. Bhaibheri rinoti Bharaki ndokuona vaIsraeri vari in the plains of Moab. Zviri kuratidza kuti Bharaki nyika yakakareka pakaita pamusoro, vaIsraeri vari nechepakaita pazasi. So Bharaki waitoona a horde of people. Ndokubvunza kuti ndivanani zvika ndovaya vamakanzwa nezvavo, havakundwi, havaroveke, havatukike. Ndopanofunga plani kuti zvino vanhu vakarova Farao, zvandiri mambo hondo ndinayo, ndinovarova sei vakarova Farao? Farao anorova imi, but ivo vakarova Farao, vakaziva kuti saka I am defeated already. Ndopanoita devise a plan. Ndopaka pakati no kuti vanhu ava ndivarove, chiregedza ndidaidze mumwe murume anonzi Balamu. So tina Bharaki naBalamu. Balamu ndokutumirwa nhume naBharaki, zvikanzi ndokumbira kuti uye kuno, nekuti pana vanhu vauya nhoroondo yavo hapana akambovarova, nhoroondo yavo hapana akavakunda, but ndakuda kuti uchiuya uvatuke. Kana wavatuka zvimwe kuda ndakuchizovarova vanhu. Zvoreva kuti Bharaki wakanzwisisa kuti munhu asingaroveke anogona kurohwa kana achinge atukwa. Muri kuinzwa iyo chechi? Munhu asingaroveke anogona kuzorohwa kana ava nechituko. Zvorevawo kuti munhuwo ane blessing kana kuti shoko rakanaka pamusoro peupenyu hwake haroveke futi. So Satani asati adhila nelife yako anotanga
life yako kuti utange watukika. Zvinoita here kuti mukristu atukwe mufundisi? Jesu vakapedza basa, hazviite kuti mutenda ari muna Kristu atukwe. But sei vamwe makristu vari kutorarama zvaunonyatsoona kuti iyi case izvi, but muna Jesu akatenda. What is happening that other believers are living lives that are manifesting cases? Let's take a closer look. Bible shoko raMwari rinoti, ndinoziva ndibhalako kuti wawaropafadza aropafadzwa, wawatuka atukwa. But pandiri kuda kuti chechi bate nepanze, ukavatuka ndinobva ndavarova, ukavatuka ndinobva ndadini ndavarova. Zvoreva kuti chituko, rega nditaure izwi iri, chituko anointing inoti kabata munhu anongotaka kukundikana mulife yake. Izodzo raSatani rekuti rikakumhara rikakuputira, aunawo kana chaunobata chinofamba. Maoko akwa unoziva kuti ruoko rukatukwa mumba musati mambopwanyika ndiro, zuva raunopindamo muwiki 1/4 dzinenge dzapwanyika. You become so clumsy, zvinhu zvako zvese hazvibude. Unotuma mama kuti panapa pasati pambopwanyika ndiro, chisukiro chatakaita pano kochii iwewe uchingoputsa ndiro kuda, achitopedza mutauro waputsa imwe futi. Nyaka kune mhepo dziri kumushaveni dziri kuti avakatukwa hamuna vapinza basa hera, ngaabude basa kutsangara watsimba pano, watsimba pano, watsimba kuti hapana chaanobata chinoendeka. Ndiro dzangu dzapera, ipaga nditsvage mumwe. As simple as that. One kuti vanoita utsinyo kuti usashande mumba chaiko, kwakuzoti kushanda muofisi. Haleluya, haleluya. Vanoita utsinyo hwekuti usatombopunyuka. Chavari kuda ndechekuti urambe uri pauri ipapo, uri murombo wakatsikirirwa pasina chaunoita chinobudirira kana kufamba. No fruitfulness, no productivity, uri munyika yeutongo. Hallelujah. Ndikuziva kuti gore randakauya kuno kuSouth Africa, the first time I went back home, ndakasvika pakuudzwa kuti kwadi kudzoka kuno. Wakasiya kumba wakapisa here ngatiri kwani. Tarira maondera waita, tarira unoziva unozwa kupisa mwoyo kuti aumana wakumana vanhu vari kutidaro. But vaitozoona kuti hapana nechiri kuitwa kunze kwenyika. The only thing that showed I was in South Africa, matenda futhi. Akanzi Oster. Chete. Indiri nani, mumwe chinotoratidza kuti wanga uriko i-t-shirt yakanzi I love South Africa. Ndopavanoti dzadziri kujonidzi. But time inongonzi ngati wete mdeme tite bride pana no time yamushayikwa iwe. Apo wanga uri kuSouth Africa. Wonyatsoona kuti but chandiri kuita chemo munyika yeutorwa chii? Chii chinoita kuti nyika yakazara ma-opportunities eSouth Africa, life yako yaramba. Kwete kuti hauna kudzidza, makadzidza baba imi, makadzidza mama nini. What is happening with your life? Inga vasina kana kudzidza zviri kutofamba wani, akutodharaivhawo chimotokari chake wani. Ko iwewe life yako chii chabva chanyanya chaita kuti life yako iwewe irambe yakaita zvayakaita izvi? Hama dzangu, varoi vachiriko, murikundinzwa zvakanaka. Musafunga kuti zvaka kufamba mumafreeway akuchisina uroi. Unoroyewa uchifamba mufreeway, unoroyewa uchigara muRoundabout. Murikundinzwa musha here cheche yaJesu? Mukasazvingwarira zvinhu izvi munorarama life iri muzvituko muri muna Jesu wenyu. Haleluya. Unoziva kuita munhu wekuti ari kuno Jonisoro paanongonorara kudai, hope dzako dzaunorota dzinongokuudza kuti hakuna chinofamba mulife yako. Unoteerwa nerimwe zimombe so rainzi Tanzania rikumusha kwenyu 93 years 1993 ndopamaiva nemombe iyo unoiona iri kuno kuSouth Africa muhope dzako.
mombe tema chikutsvaga muchechi makazara vanhu. Inoita mombe seinofunga ari papi kutiza kudai newe kutiza kudai kutia pese pawaenda inenge inewe kuhope iri mombe. Okosha life yako yakaita sei inoterwa nemombe kuhope. Okutiza kutizira bhengi inosvopinda bhengi imwe ichikutsvaga chete. Nendaa yekuti kune mazwi, kune mashoko ari kutaurwa munzvimbo dzakamanzika munzvimbo dzemurima dzinoti uyu haaende. Kunyangwe aine zwi rechiprofita rakataurwa namufundisi wake, kunyangwe aine zwi rekuropafadza rakataurwa nemubereki wake, pati pane vari kubheja kuti asa haaende, kenana haapinde, freedom haamboiwana, kupfuma haambopfuma. Iwo ndopo vari kuramba wakarelaxa, nyamba une hondo dzemweya dzauri kurwa nadzo. Balamu yakuno tuka vana Bhaibheri Balamu achiuya ndobva ati vaka altare. Amen. Want you to erect an altar. Munhu haangotukwe anotukirwa paaltar, because the altar is the meeting place of the spirit realms. Humanity and divinity zvinosangana pachinyi paaltare. Ndobva Balaki wavaka altare yake zvinonzi kwaura mabhuru 7. Muroi wako iwewe ari willing kuita anything to make sure life yako haifambei. Nyamba akanzouya negumbo renhunzi, they will make sure they take that leg to the witch doctor. Nyamba akanzouya nemazai enjusu vanoenda kumvura kuti sai wobvunza kuti muri kudokwairira chii kungoti mwana wamaitereka asasimuke. Makavaita sei hapana godo chenonzwa kuti hafane kudini kusimuka. But iwe ndiwe usingade, hauna kana commitment kukunamata kwako, hauna kana commitment kuna Jesu waunonamata. Nyamba vari kurwa newe, they are so committed zvekuti 3 AM anogona kumuka achienda kung'anga achiendera iwe. Iwe pakanzi all night prayer hauwanikwe, pakanzi night prayer hauwanikwe, pakanzi fasting hauwanikwe, pakanzi prayer camp hauwanikwe. Muroi wako 3 AM ari kuenda muchando muna June kuti mwana wamaitereke ngarive rombe. Hallelujah. Hallelujah. Nditire amen inobhuwa Satani. Balaki avaka altare. Zvinonzi Balamu ndobva adokorera ndokuona vaIsraeri asati atuka. Zvinonzi akuda kutuka akati chibira ndibobvunza Mwari. Achibvunza Mwari zvikanzi iwe vanhu vanoda kutuka havatukike ndakavakomborera kare. You cannot curse these people. They are a blessed nation. Nyamba paadai soko Bible shoko raMwari rinoti vaIsraeri vaifamba in a formation yavanga vapuwa naMwari, vane instruction yavanga vaudzwa naMwari kuti vanangu kana muchifamba aiwo mafambiro. Apa uri munhu akaveka instruction zvekuudzirwa manje tigara yavo zvausingadi, kuti mirai ndo zvausingadi, unongoda kuita zvaunoda. Nyamba Mwari wako ndiMwari wema-instructions. Kana makufamba ndoda marudzi matatu kumberi, Judha kumberi mberi nemamwe marudzi maviri, kurudyi ndoda vatatu, kuruboshwe vatatu, kumashure vatatu. Pamafamba munofamba muri information iyo, pamunokemba muri information iyo. Pakati pe ndinoda kuti pavakwe tepeneka. Vatepeneka ipapo ndoda zvipiriso usiku namasikati. Aritari ngaisadzima, ngaigare ichingopfuta ichipungaira utsi. Mozisi navaRevhi ngavagare pakati ipapa. Imicheni kuendesa maofferings kuna Mozisi achipwititidza utsi mutemberi. Hakuna kana wana achawanena, hakuna achamira nema nokukundai. Teererai zvandakudai. Ndokubva vatanga kufamba vakadaro. Nyamba pakutofamba kwavaIsraeri already vakufamba vari pamuchinjikwa. Balamu parida kuyada kutuka vanhu vari pamuchinjikwa, zvikanzi havatukike. Hallelujah. The Bible says that he blessed them
zvichidzokera zvikanzi zvaita nekuti Mwari wangu ati nditongovaropafadza. Zvikanzitarira zvakaita Israeri, kubwinya kwaMwari kuri pamusoro pake. Hana chaanobata chinoramba, kwese kwaanoenda hondo dzake anokundirwa. Zvikanzi nyarara mani, zvikanzi handinyarare nekuti Jehovha vari kuti ava vakaropafadzwa enda havatukike. Ndauya kuzoudza chechi yaJesu kuti wakaropafadzwa hautukike. Kana ropafadzo yamhara pamusoro pelaifi yako yauri kuramba uchingochemera kuti Mwari kusvikira mandiropafadza, usambonyarara munamato iwoyo, nekuti ukaona ropafadzo iyoyo ikakumhara chavanaka chinoendeka kwavaenda. You are a winner. Tatoona will be with you. Respect will be with you. Riches will be with you. Honor will be with you. Health will be with you. Joy and peace will be with you. For the blessing of the Lord maketh rich, and it bringeth no sorrow with it. Kana yapo ropafadzo, hakuchina kusuwa, hakuchina kutambudzwa na Satani. Ndo basa reropafadzo iro. Tukike nodondituka azvitoiti ndokubva Balamu wadzokera asi aropafadza vanhu. Ndikaanza kutaura kuti kudii. Uri kuona pane zvinhu 2 zvinoitika mulife yemunhu: blessing or curse. Ask your neighbor, are you blessed or you are cursed? Kana ndichiparidza ndoparidza newe manje, ndoparidza nedzakwa dzako. Kune mumwe anofanira kuziva Bhaibheri stere ari kutoti apasita anotaura zvita. Kuna muKristu anoita sei? Unotukwa, ngandikupindure. Numbers chapter 25, just 4 chapters later, kaverenga kubva pavhesi 1, inoti vaIsraeri vagara paShitimu, nzvimbo yainzi Shitimu. Vagara ipapo zvinonzi vakatanga kupanduka. Ndokutanga kuofa maofferings kuna Baal Peor, ndokujoina maMoabites, ndokutanga kunamata Mwari asiriye. Mwari ndokutsama. Bhaibheri inoti Mwari ndokutendera vavengi vavo kuti vavabate. Haleluya. Ndokutendera vavengi vavo kuti vadini? Vavabate. VaIsraeri ndokuchitanga kubatwa navavengi. Urombo hukatanga kupinda maIsraeri, nzara ikatanga kupinda maIsraeri, kutambudzika kukapinda maIsraeri. Chii chaita kuti Israeri yakaropafadzwa isingatukiki? Hati ndoyabva pa22 Numbers yanzi haitukiki, haikundiki, but pa25 vakutorohwa namaMoabites. Hanzi nokuti vakavajoina worship of Baal Peor. They opened doors that were closed by God. So zvinoitika mulife yako unogona kuzvivhurira madoo wega ekuti utuke. Pastor, zvinoitika sei izvozvo? Bhaibheri rinoti vavhura madoo iwayo vakabva vazvirealiza kuti tatadzira Mwari zvakanyanya, chireka titendeuke. Vatendeuka zvinonzi vari pasungano, vakaungana vachinamata vachichema kuna Mwari, kuti Baba takakutadzirai, tikajoina kunamatwa kwaBaal Peor, tiregerere. Vari parufaro pamusanganisoro, chichema kuna Mwari, vachikumbira tsitsi kuna Mwari. Zvinonzi pane rimwe zimuIsraeri zimupana so zimuyuthi rainzi Zimuri. Ndwakana zita racho Zimuri. Zonzi Zimuri ndokunotora musikana wake wechiMidianite. Vamwe vari kuchechi, vamwe vari kumashowe vari kuchema kuti Mwari tiri kudawo nyasha. Zimuri ndopaakatohagana zvake nebhebhi rake. Kwete kuzonyara ndokuuya nekumamhenderekedzo kwisungano. Vamwe vachinamata Zimuri uya ari kuonekwa achifamba kumhenderekedzo kwechechi nemusikana wake. Ndokuenda kuseri kumatende kwaigara vanhu. Zvinoti Phineas anga ari muprayer, but he was watching and praying. Ndokuona kuti patiri kutsvaga nyasha kune vamwe vari kutikanganisa panapa. Akaziva kuti ava vanhu pavaenda kumatende ava hakuna chakanaka chokunobuda ikoko. Zvinonzi akatora pfumo ndokutiira kumatende ikoko. Ndokusvika kuti Zimuri nakozina wake kwakuvabaya vari vaviri. Zvakawanda tichataura akafira ipapo. Bhaibheri rinoti kumunamato chiprofita ndobva chaburuka. Zvikanzi ndakunzwa imi namato yenyu nokuti Phineas wanyaradza kutsamwa kwangu. Ndokubva Mwari warestore blessing, warestore life yavaIsraeri. Chii chakaitika? Vakavhura door rezvituko vega.
une imwe lifestyle so yaunorarama yekuti unozvivhurira zvituko wega. Baba, machechi medu havasi vanhu vese vari kunamata vakarevesa. Haleluya. Tokona kusakunhonga imba imagine dai taita zvekumasowe imi maisimukai nemi baba maite nezuro mira yavo nemi sister nezuro pamahacha. Can you imagine what type of a church? Maipinda mega mfundisi vana. But muyamchene manje anoziva. Anoenda zvako kasi kuziva zvekudini? Zvekuita panenge achiziva. Isu tinozviona life yako kuti makaona iti tiri kuita nekunamata tiri kuita kuzoita chikorobho nokunoti hakuna munhu anonamata zvinhu zvichiramba zvakadai. There is something wrong. Kune zviri kuitwa nazimuri. Mubvunzo kuti hausi zimuri here. Kana vari maita hamusi kosi. Muri kuona kana maameni makudikira mashoma. Pandakunanga haikapasta tafamba tese 3 days. Tichifamba zvakanaka kwamamenda kunde kupi. Hakuna kana mushonga unombotapira, inotongovava mishonga yacho yese. Ukaona watapira uri kunyepera, hausi mushonga. Unovava, jekiseni rinorwadza. Ende kuti blessing yamunamatira kusvikira Mandiropafadza kuibata, tofanira kumbokubaya jekiseni. Hamuna here nguva tsvuku mudzimba umu. Mbiya hadziko here kumba umu. Netsvimbo dzine zvuma zveblack newhite nered hazvipo here kumba umu. Wauya pano kuti kusvikira madini Mandiropafadza haishandi ichiramba. Mwari wedu ndimara negodo. Takasituka fambi dzinomira murodhu idzodzo dziri nani kune fambi yemweya. Anoti nhasi ari kuna Jesu mangwana ari kungotsvuku mangwana ari kuziyoni mangwana ndokufambi kupedzisira. Ditire amen inopiwa Satani. Uchiuda ndirame ndichipadzana ndochienda zvangu. Haleluya. Amadzangu varoi vachiriko but havana simba kwatiri. Asi tikaita zinyekenyeke chimwe tikabata togorega tikabata torega tinotukika. Don't even deceive yourself one day uchifunga kuti hapana chinomboitika kwandiri. If you play with this business of worshiping God, unozvinonzira zvimwe zvinhu mulife yako zvausingazombogona kudhira wakabvisa mulife yako. Just the day before yesterday, ndine umwe mwana akandifonera nechurch member asitoriwo church wedu. Ndaitoda kuramba ndikazoti ngatiende nezvandakatumwa naMwari. Baba nemuzukuru wangu anetseka nemweya tsvina vauya kuofisi vagara. Akutanga kutsanangura baba ndakamuiwa nemunhu zvikanzi kune madzibaba vari kubatsira mazuva ano. Ndakanyarara ndokuenda kwamadzibaba ubva kwamadzibaba. Hadzi ndichikubva kwamadzibaba mheri chinhu chandakatanga kunzwa panapa. Ndobva ndanzi kuna vamwe manje vanobvisa ichocho. Tobva taenda futi. Ndabva ikoko manapuwa jira rakasungwa. Ndasvika kumba mweya wangu katanga kunzwa kuti pandakada kurisunungura ndobva ndati chimwe futi chakuendanya kufamba pandiri. Vandakuti wakagamuchira Jesu here zvikanzi unopinda chechi ipi Roma. Ukatotenda Jesu tapinde mauri. Kosei wakazoenda kwese noti kwese kwawaendawo wanzi kuchechi nyamba wari kuenda kumwanga. Wanzi unobatsirwa nyamba wanopuwa zvimwe. Ndinzwe chechi yaJesu. Ziva kwekuenda unonotapuriswa zvimwe zvinhu zvinotambudza vana vako forever. Mozouya makuneta mufundisi ndakaenda kwakati saka zvakazodai. Don't do that. Kana wanda nezvaJesu rambira uri pana Jesu wakamira ipapo uchitenda koga. Muimba akati kumwe kose handizivi asi ipapo ndopo ndorambira paiko pamushinjikwa paiko pana Jesu zvikaoma ndiripo ndichingoti kusvikira madiniko Mandiropafadza. Haikona kuti wabva nembiya uye woti dai Mandiropafadza, wabva kunanga uye woti dai Mandiropafadza zvishande zvichidaro. Amen. Amen. So vanhu vakatowanda mumachechi. Life yako yakabatwa kwete nekuti hausi kushanda, kushanda unoshandeyo. You are a hard worker. Pavanhu vane lungu hatikuisei. But tikazobvisa pavanhu vakaachivha haupo futi. What's going on? Kudzidza kwawakaita, what's going on?
akaziya kuti tikangomurega benzi aenda. Haleluya. Munoziva here kuti kungotaura kuti vana vakapasa kuchikoro kunoroyesa? Munoroyerwa izvozvo kuti akapasa. Mukanyarara futi zvinoroyesa futi kuti mukunyararirei makadii kutiudza kuti ndozvakaitika. Saka vanhu ivava havafadzike kana vatongoda nezvako vakutonda nezvako. Ndine imwe nyaya ndinogara ndichitaura pamusoro peumwe mwana akapasa kuchikoro, flying colors, mwanasikana. Lokubva wawana yatinoti ndoyatoti bezari kana kuti inoti scholarship kuti aende kunodzidza kuEngland. Vamwana scholarship vakucelebrata vakati chete ngatudzewo hama kuti mwana adini apasa. This is a true story. Mwana apasa. Saka next week but one mwana anoenda kupi kuEngland. Ndokunodzoka mwewo mheno kamwe kambuya kumusha. Kambuya kakakamuleka kuti ina ndina mwana akaenda kuuniversity. Mangu mumba muna kana graduate kana wani. Moya muchinudzwa kuti wenya no graduate. Mbuya ndokuenda kuguva vaine kuti ndokupfunya chisero ndokurova guva nechibhakera vakati aende. Ava vari kutoronga mavhiza nechi pavari kuronga kumusha kuna ari kuti adini aende. Ndokuronga feo pati vakadya vakafara achiti mwana musunga rini mangwa nyamba kumusha kuna ari kurova guva achiti azviite aende. Akaita isei naigoko hapana hadi chete aende. Ndokutoperekedzwa mwana kuairport. Mazuva iwayo airport yeZimbabwe waitoona munhu achienda uchitobhabhaisana afambe zvakanaka. John mwana wamai John tonana muchicelebrate. Zvechokwadi akafamba akabhabhaisa vanhu mwanasikana akapinda mudenge. Ndenge ikasimuka. Gogo kumusha chikuti adini aende. Iyo yasvika Heathrow. Aburuka mwana. How are you, madam? Are you well? Are you here for studies or holiday? Madam, I've got a lot of work to do. Are you here for business or studies? Because guys, she's wasting my time. Next flight, back to Zimbabwe. This is a true story. Zimbabwe, uyo pa airport yeZimbabwe. Vafona, yanitori mwana wenyu kuno, atina chakigona kuzwanana naye. Mwana upi wenyu? Kanzi awedu isari kuEngland. Kanzi imi yaikuno kune mwana wenyu. Chii chiri kuitika vaenda kuairport vasvika paya. What are you doing here? Akakwira ndege nezuro. Mbuya kumusha vari kuti adini? Vatumira mashoko, vatumira makesi. Mwana akapasa zvakanaka, akaine great future ahead of her. But nokuda kwemunhu wana neshanje akati adini aende. Anonzi aizenga kuonekwa muGreen wachita up and down akapfeka mamvemve ndopa zvakaperera. Nekuda kwohwani munhu chete anongonzwa kuti adini aende. Ndikatotaurira uchiona wakagara pawakagara ipapa. Asi munhu wese anokuda. Asi munhu wese akukuitira zvakanaka. Asi munhu wese anotaura mashoko akanaka. Kune vari kutaura mashoko ekuti apinde mukena. Wakorera wazama watraya mwanakomana wevanhu. But aripo ari kudeclare kuti wahupinde iwewe. Asi masikati anonezera Jesu Kristu weNazareta. Atiunganire maunganiro atakaita aya maha. Amwe muchema anoti kana vaviri na vatatu vakadzamara vatongoungana muzita rangu neni ndinenge ndiripo. Ndikandikutaurire ari pano akataurwa kuna Zerubabel. Akati thus said the word of the Lord unto Zerubabel. Kubhuku raZakaraya pachapter ya4 rinotaura richiti now Zerubabel build the temple. Ndozviziva kuti vanaSanbalati vanogona kunge varipo. Ndozviziva vanaGeshem naMatobhaya vanogona kunge varipo. But let me tell you,
varipo ndaita tora kazaruka pamberi pako nyangwe satana akatazvite iwe kuzopinda nyangwe satana akata uchibate uri kuzochibata. Why? Because the anointing has come. Apateri shoko raMwari rinobva rataura richiti because of the anointing the yoke shall be broken. Because of the anointing the yoke shall be broken. Reka ndideclare masikatano nditi because of the blessing the yoke shall be broken. Nekuda kweropafadzo yaJehovha yavanga uchichembera kubva January kusvikira iko zvino tava muna September. Reka ndikutaurire because of the blessing the yoke over your shoulders shall be broken. Zvakatikirewa kuti muchafa muri marombe tauya kuzozvipedza nezita rinoshamisa ramambo Jesu Kristu weNazareta. Handisienderi kana ndine chechi panapa ndandishangari zvakarehwa navariri nenhema. The devil is a liar. The devil is a loser. Anouya kuzoba kuuraya nekuparadza. But John 10:10 anobva ati asi Jesu anouya kuti vave neupenyu. He comes that they may have life and life in abundance. And life in abundance. Chamari toda kukusiya uri mulife. Life in abundance. Toda kukusiya uri mujoy. A joy in abundance. Toda kukusiya uri mupeace. Peace in abundance. Nekuti kana Jesu auya chamari azvigoramba zvakadaro. Wese akabatwa naJesu wandinoziva. Wese akasangana naye wandinoziva. Hazvina kuzomboramba zvakadaro. Ndine cheche rinodinzwa inini panapa that Jesus is in the house to change your story. I don't care. I really don't care. Kuti kunotori nebepa rakanyorwa izvozvi rine zita rako navanin'ina vako nanzvadzi dzako nevana vababa vako riri mahari ndikunza yamarombe. Kana ndichitaura kudai inenge ngano ndine umwe mwana kuchechi kwedu ndiri kudeclare navo semadeclare andiriviga ndikati kuna vanhu vanobata mazita evanhu anoti munozopupura henyu after mapuruvwa kuti auri chokwadi. Ndopamaya kuti pastor pamaitodeclare veve mwoyo mangu ndaiti hakuna zvinhu zvakadaro vari kunyepa. Kati pastor atazodaidzwa kurufu kwafa rinonzi mbuya redu zvikanzi chiuyai pano tiite nhumbi panapa zvanzi kwasunudzwa hari nehari kune yanga iri pasi pasi. Vati vachiitora hariyo vakatanga kuifukura mabuda A4 double wrote 4 pages rine mazita evanhu. Zvikanzi pastor rangu ranga riri pamusoro apa ndeaipedza kuti vari kunyepa ingano dzavari kutaura idzi. Akazodzoka ega pastor my name was on top. Rakanzi ngaende zvake kuSouth Africa. Unzwa zvandikutaura izvi haisi nyaya yangu. This is a church member. Ngaende zvake kuSouth Africa but hapana chari kunobata ikoko chinofamba. Marriage yake haisi kuzofamba. Pastor, I was wondering why my marriage is in disarray. I was wondering why my life is in disarray. Kuna kuta haide. Maskatano nestara Jesu. Maskatano nestara Jesu. Ndati maskatano nestara Jesu. Maskatano nestara Jesu. Jesu chakabatwa nemamhepo. Chakabatwa nemakesi akataurwa pamusoro pelife yako. We reverse it in the name of Jesus Christ. Every yoke that was fighting against your life, that was contrary to the will of God for your life, we reverse it in the name of Jesus Christ. I'm expecting to hear the thunderous amen. Kunyepa kwake Satan, kunyepa kwayo mweya yechina, kunyepa kwa vana vabakuru vakatahupinde, kunyepa kwavo vakakuita mukadzi wechikwambo. Shamwari tinorambanisa vanhu nezvikwambo tingotaura vakwasha kumba kwenyu. Tinorambanisa vakaroraniswa nemweya yemumvura toti ngave nemuchato wake, ngarohwe muchato wechokwadi. Iroro ndo basa ratakatumwa naMwari. Keta bahano roboko soko robo shiva. The devil is a lie. The devil is a lie. That is, the devil is a liar. Mwemkoma kwa mtaro
Mozambique uko. It's a true story again. Ainzi Armando Mozambique. Abva kuMozambique kuya kuzoshanda kuZimbabwe, mazuva Zimbabwe pazvanga zvichifambawo zviri nani. Ndokubva anzi iwe kushanda kwako chaita hatisi kuzokunyatsa kukubhadhara nekeshi, but tichakupa mukadzi. Urikuona icho chimusikana icho? Chimusikana chidikiso. Ichocho icho. In the next kashanda 10 years chinenge chaheti pokuba. Ndiye achava mukadzi wako. Armando akatarisa akati zvangu zvadini? Zvaita. Ndokushanda aita basa rekufudza mombe. Chinozifudza. Dzokanadza chinozifudza. Gore rechi10 rapda kunokloka. Ndokubva muridzi wemombe atora mombe 1 mudanga pakati peusiku. Ndokuitina kuenda nayo. Makusena chipatika Armando achienda kunovhura danga. Ndokuona mune mombe 1 yakashota. Ndokumhanya semukomana anga akatendeka kuna baba. Ndaona kuti mombe mudanga mune 1 yakadini? Yakashota. Asi danga rakavhara. Hapana pari kuratidza kuti padini? Papwanyika. Zvikanzi nababa Armando ndoda mombe yangu. Zvikanzi baba tara chokwadi hapana zvandamboita. I'm very honest andina. Zvikanzi Armando ndoda mombe yangu. Vachiziva kuti makore 10 akwana. Ndobva akwana. Zvikanzi Armando ibva pano kusvika mombe yangu yadini? Yadzoka. Armando ndokutakura mabhegi ake akananga kuMozambique. But mupfungwa make chikuti but inini ndakashanda ndakapuwa chinyi? Mukadzi. Saka ndakafamba uchokwadi mukadzi wangu uyu. Ofamba mukadzi wangu uyu. Ndokuenda. Armando ndokufa. Mweya waArmando akafa akatsama ari bita. Ndobva wamuka kuti ini pandakafa ndakafa ndapuwa mukadzi. Ndakudzokera kwamutare kune mukadzi wangu. Atova munhu akura musikana wangu. Ndokubatwa nemweya. Mweya iwoyo wangoita michodaro. Aiti musikana mumwe akafa. Woenda pane munhu. Woenda pane munhu. Kudzamara kuti wanziti kumhuri kwenyu makaitei. Nekuti kune mweya wengozi, kune mweya wekuti kune mukadzi mumba menyu. Uri kuti hapana anoroorwa imumba munhu. Mune dzimwe nyaya dzamuri kuchema nadzo nokuda kwezvinhu zvakaitwa namadzibaba enyu. Usipo hauna kana zera nadzo nyaya idzodzo. But kune mweya iri kuronda the whole family kuti munonyepa, kudzamara taripwa ndokuti nyaya ikufamba. Asi masikati anonesta ramambo Jesu Kristu weNazareta. Tsumo yake chada kuinzwa pakati penyu. Inoti madzibaba akadya madzambiringa ebundo. Asi vana ndo vari kukuvara neugugu. Asi vana ndo vari kukuvara nebwadzira. Ndine vana vakuvara nebwadzira mafinances ako. Mari dzako dzine bwadzira iwewe. Marriage yako ine bwadzira iwewe. Life yako ine bwadzira iwewe. Ndosaka zvinhu zvisiri kufamba. Ndosaka zvinhu zvisiri kuendeka nekuti kuna vanhu vakabeja. Ndazvifambi. Muzita ramambo Jesu Kristu weNazareta. Every case yakapronounced pamunhu ari muno. Chamari kuyakuchene zita rako vanoriziva. Parakanyorwa vari kupaziva. Mugomo mariri izvezvi vari kutomuziva. Zvimaornaments zvakashandiswa kumirira zita rako. Vamwe vane zvidhori right now. Chiri murwizi chakabayiwa netsono kuti uya haasi akagara zvakanaka mumarriage. Ndewe maheartbreak. Iwe kuti unzwisise kuti life yangu marriage yangu iri kurambira papi. Patakaroorana nemurume wangu taifara. But nechikonzero chekuti kumhuri kwenyu kwawakaroorwa kuna vanhu vasingakude vakati tinomusota haagare zvakanaka nemwana wenyu. Ndopenda kunokuitira mhiko zvekuti pese pauri mumarriage vamakuda kutange munofara kune kesi irikutaura. But there is a blood written in the book of Hebrews chapter 12. The blood of Jesus Christ. The Bible says it speaks a better language. It speaks better things. Somebody kune ngozi irikutaura divorce pauri wewe. Kune ngozi irikutaura kusarorwa. But I introduce to you the blood of Jesus. It is speaking better things. Marombe arikutanga kusimudzwa. Ivo vasikati anonestra mambo Jesu. Vanga vasina kuroorwa vari kusimudzwa. Vachipiwa dzimba dzavo vasikati anonestra ramambo Jesu. Vane maoko asingabvume kubata mari. Vari kusimudzwa mafinances achiregedzwa. Nezita rinoshamisa ramambo Jesu Kristu weNazareta. As I preach this afternoon, handina chimwe chandichataura, handina imwe nyaya yandichataura. Ndoda kudeclare by the power of the anointing of the Holy Ghost, wherever you are, wherever you are standing, ndoda kuti mutendere kuti mai muchene yangu nyaya yanga ichinje. Ndoda kuti
Your story is going to change. Unakumbira mfundisi chirichi unafambele tsoka macho yako. Pastor akamukumbira kuti mutaure blessing pamusoro pekereke. Kana munhu achigona kutaura case yova nesimba pamusoro pelife yako. Zvakare usatambe nemunhu waMwari achitaura ropafadzo pamusoro pelife yako. I don't want you to take this declaration religiously. Do not gamuchire mazwi akutaurwa nemunhu waMwari pamusoro pelife yako. Hama dzako hatinamate Bhaari, tinonamata Mwari. Kana tinamata Mwari, nyaya dzedu dzinochinja. Dzakasiya dzakaoma tinoona dzadini dzasununguka nechikonzero chako chaJehovha Mwari. Munhu waMwari vako kunamatira, iwe kusimudza maoko wakafananiso ako. Ugamuchira chataura nemunhu waMwari. Baba vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Every case that is existing right now, yes, let it be broken. Yes. Right now, Baba munosishanya, Yes. uye munogara pakati pedu. Mweya inoramba chakanaka, izvezvi ngaiparare. Yes. Mweya yengozi, Yes. ngainzwe inzwi renyu rashumirwa kuti what you have blessed, no man shall curse. Yes. Right now, mweya washe sunungurai mamarriage, sunungurai mafinances evanhu akabatwa naSatani, dzimba dzakabatwa, motikari dzakabatwa, Yes. chikoro chakabatwa. Yes. Nezita raJesu, I set them free. Yes. Mhepo yedenga ngaikupfeke izvezvi. Yes. Sunungurwa paurombe, Yes. sunungurwa paurova, Yes. sunungurwa pakupema. Yes. Nezita raJesu. In Jesus' mighty name. Baba ndakuti maoko akasimudzwa mudenga ngaabate mari. Yanguva yekugamuchira pfuma. Nezita raJesu. Yes. Father, I release the anointing of wealth. In the name of Jesus. Right now, vasina mabasa ngavagamuchire mabasa. In the name of Jesus. Vasina dzimba dzasunungurwa mumweya ngavadzigamuchire. In the name of Jesus. Vasina mamereji ngavagamuchire. Vanoshanda mabasa asingabhadhari ngaapere vawane anobhadhara. Nezita raJesu. Yes. Father, I release millions and millions and millions of wealth upon your children. Amen. Nezita raJesu. Amen. Ngavagamuchire zvigaro zvepamusoro. Amen. Ngavagamuchire dzimba dzakanaka. Amen. Vanorwara ngavapore. Amen. Nezita raJesu. Yes. Vakadabwa nemweya yetsvina ngavasunungurwe. Yes. Mweya werufu ngauyende. Yes. Kuburuke mweya weupenyu. Hallelujah. Father, I decree life in abundance. Father, I decree the blessing of faithfulness. Vana ava ngavatendeke kwamuri pakufamba. Nyasha dzekutendeka ngadzivapfeke. Nyasha dzekuvimbika ngadzivapfeke. Yes. Nezita raJesu. Yes. Receive it. Yes. Simudzai rako kuna She. Kuti ndagamuchira ropafadzo. Ndagamuchira ropafadzo. Simudzai rako kuti ndagamuchira kuropafadzwa. Ndagamuchira kuropafadzwa. Hakuna anotuka zita rangu. Hakuna anotuka zita rangu. Hakuna vanoronga zvikabudirira. Hakuna anoronga zvikabudirira. Vakaronga ngavanyadziswe. Vakaronga ngavanyadziswe. Vakanyora mazita edu ngavanyadziswe. Vakanyora mazita edu ngavanyadziswe. Vanotivenga ngavanyadziswe. Vanotivenga ngavanyadziswe. Vana vangu havashandisike. Vana vangu havashandisike. Vana vangu vanobudirira. Vana vangu vanobudirira. Nezita raJesu. Nezita raJesu. I want you to shout kuti ndakatendeka Mwari kwamuri. Ndakatendeka Mwari kwamuri. Dzoko
dzokorora kuti kubva nhasi ndakutendeka kwamuri Mwari. Kubva nhasi ndakutendeka kwamuri Mwari. Mandiri kutaura mazwi aya muyatsverero zvamukusimbisira kwandiri. Kune vanhu vasina kutukwa nevanhu, vakazvituka vega. Vamwe muri kudya mari dzezvegumi. Yes. Vamwe muri kurega kuchengeta vana venyu vamakabereka panyama. Yes. Kukanganwa mwana nekuda kwemamiriro ezvinhu. Vamwe vakakanganwa vabereki kusvika vatukwa nevabereki kwete nevaroyi. Simudzai zwi rako kuti Mwari ndakuvimbika kwamuri. Mwari ndakuvimbika kwamuri. Dzokorora kuti Mwari ndakuvimbika kwamuri. Mwari ndakuvimbika kwamuri. Kune vamwe vanoda kuti varegerere, vakazvituka vega nekusaregerera. The curse that is surrounding you is unforgiveness. For God to work with your heart, it has to be free from that pain. I want you to forgive right now. Fundisa vana tinofana kuvaturika maoko. Ndine vanhu vane pain mukati. They can't forgive. And for the blessing, the curse that is upon them, it's unforgiving spirit. And the devil is reminding you that wakatanzirwa kuti utanze kuropafadzika. Zvichitaura kudai kune vanhu vari kuti vakudumbu. Piswa kudumbu nepain yekuregerera. I want you to walk forward very fast. Thank you, Holy Spirit of God. Kune munhu ari kurwadziwa zvekutadza kuregerera. Kunzwa mudungu mekutadza kuregerera. And the pastor, as we're preaching, some of them, they even hate the word blessing because they can't forgive. My elders, we have to give an hour for this to give an hour. I want you to forgive. It's a decision. Decide that it must go. Vamwe venyu vakabatwa zvinotyisa. Vamwe venyu vakashandiswa. But I want you to let it go. Nezita raJesu. Again.
Jeremiah chapter 29, verse 4. Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, to all who are carried away captive, whom I have caused to be carried away from Jerusalem to Babylon. Build houses and dwell in them. Plant gardens and eat their fruit. Take wives, beget sons and daughters. Take wives for your sons. Give your daughters to husbands, so that they may bear sons and daughters, that you may be increased there and do not diminish. Seek the peace of the city where I have caused you to be carried captive. Hallelujah. Jerusalem, kuZimbabwe kwa wakati. Babylon is South Africa. In the context of the scripture, it was Jerusalem and Babylon. But by interpretation, irinyika nedenga. But Mwari vakuudza vanhu vakaenda kuBabylon, vanga vakuudzwa kuti taakudzokera kuJerusalem nekukurumbidza. Mwari ndokutumira tsamba, itsamba Jeremiah 29, yanyorwa nemuprofita Jeremiah, kuti udza kwavari ikoko varegedze kuita mifungo yeJerusalem. Varegedze kuva double minded vachifunga kuti vakuuya Jerusalema. Chivaudza vavake dzimba. Ndimwari vako vari kudaro. Chivaudza varodze vana vavo. Chivaudza varoore nekuroorwa. Vanamatire nyika yavakagara kuti ive nerugare. Nekuti parugare rwayo naivo vachava nerugare. What am I saying? It is the desire of God kuti muvake dzimba, mutange macompanies, mugare zvakanaka munyika yeutorwa. Ndiri kungoda vanhu vashoma vari kuti pastor, this is my word. Ndiri kudawo kutenga imba, ndiri kudawo kutenga motokari, ndiri kudawo kuti kambani yangu iendeke zvakanaka. Izwi raMwari ngarive rinoreva zvarinoreva kuupenyu hwangu. Mwari wedu unoita zvinhu zvinobatika. Famba netsoka dzako uye kuno. Mwari vari kuzokuropafadza munyika yeutorwa. Muno muSouth Africa muri kunzi muri makwerekwere. Regera uone masimukiro achaita kwerekwere. Regera uone mapfumiro achaita vana vaMwari. Nechikonzero chekuti shoko rataura. You are just going to receive a hand. It is done. In Jesus' mighty name. Let's pray for them. Pastor. Oh Yahweh, Yahweh, Tamiri,
Oh,
Ndoda kuti tipe mweya mutsvene chipo chemaoko. Inini basa randakadaidzirwa ndikatumwa ndapedza. Sindisati ndagara zvimwe uripo noti I want to give my life to Jesus for the first time. Pastor ndanga ndisinganamate asi nhasi ndaita sarudzo yokuti ndipe upenyu hwangu kuna Kristu, ndipe upenyu hwangu kuna Mwari. Budikani, this is your moment. Ndoda tofambe netsoka tigonamata newe upenyu hwako ugoitwa zvakanaka. Ari pera akadaro simudza ruoko uri pauri ndikuone tigonamata newe nezita ramambo Jesu Kristu weNazareta. Ndanga ndisinganamate sinhasi ndaita sarudzo yekunamata. One thing chandinogona kukuudza ndechekuti upenyu hahunyadzise. Hana yako iri kukupupurira, iri kutorova uri pauri papo kuti hey, nhasi ndiro zuva rako. Usanyare upenyu. Satani ndozvaanoita, anoita kuti unyare zvimwe basa, but zvisina nebasa rese kungonyara. Ndoda kuti usanyare masikati ano. Aripo here for the first time I want to give my life to Jesus. Raise your hand so that we can pray with you. Mwana mumwe watu simudza ruoko. Hana yako kana ichikupupurira simudza munyikana. This is the greatest miracle yatingasangane nayo. Ona kunonokera kwandakuita service yatopera takukoshesa. Uripo here mumwe mudikani unoda kupa upenyu hwako kuna Jesu. Simudza ruoko rwako, simudza ruoko, ndaona rumwe ruoko. Ngatirove maoko chechi. Yes, that's wonderful. Famba netsoka dzako uye, famba zveni kukoma baba. Uyai kuno mugamuchire upenyu. Ngatirove maoko chechi. This is the greatest miracle. This is the greatest miracle. Ndinozviziva zvinoita Satani, anoita kuti upindwe neimwe fieso kuti ndikuzoona ndafamba kusvika kumeruko. Shamwari, ndoupenyu. Famba netsoka dzako uye, ona vamwe vatouya. Kana uchida kupa upenyu hwako kuna Kristu, uya mudikani. It is your moment. Please come. Jesus is calling you. Walk and come. Walk and come. Pastor, ndaigonamata. Sameno zvakazoitika ndokubva ndarasika. Kana wakadaro futi famba netsoka dzako, pastor vagonamata newe kuno kumberi. Famba uchiuya kana uripo muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ndinoda kutenda kuti vose vasara tiri vopo. Uye ndoda kutenda hama dzangu mauya kuno kumberi. What a wonderful decision. I want to promise you that you will never regret this decision in your life. Because kubva zvino uchanamatiro, and afterwards you are a new man. The old have passed away. As I hand over to Pastor, please pray with them. Thank you so much. Simudzai maoko enyu kuna She mutsokorore mazwi aya. Kereke ngativabatsire titi muzita ramambo Jesu. Ndinoramba zvakaipa, ndinoramba Satani nemabasa ake. Nhasi ndaita sarudzo yekugamuchira mambo Jesu saishena muponesi wangu. Zvese zvakaipa zvandakaita ndinozviramba nezita raJesu. Kuti ndakanga ndisati ndakuziva, asi zvino ndakugamuchira mambo Jesu. Mambo Jesu, regereraiwo zvivi zvangu, mugamuchire upenyu hwangu kubva nhasi. Maishe wangu namambo wangu, muchengeti wangu nemutungamiri wangu, upenyu hwangu ngaupa kwamuri muzita renyu Jesu. Pfugamai maelders yatinamata tichiimbirwa. Ndakaikumbire vakuru vechechi vavanamata tichiimbirwa. Namazuva ekupedzisira ndichagara naye nokusingaperi. Ndamuwana namazuva ekupedzisira ndichagara naye nokusingaperi. Ndamuwana
affairs muri kuziva kuti tawedzerwa dzimwe 5 years tiri muno. Tine dzimwe 5 years takapiwa tiri muno kwataitarisira kuenda. Hatisi kudiwa, ngationa matai kuti Mwari tivake dzimba kuno, tivake matende kuno, tigare kuno. Chandinoziva in its due season zvinoita zvakanaka. Ndaiudza vandinogara navo kumba ndikati mweya haana kundiratidza kuti kune kwatiri kuenda. Vanhu vakafunga kuti ndiri prophet of doom, but isu ngatimovaka idzimba. Hausi kuri yese upenyu hauna kuti nhasi ndiri kupractice mangwana ndozorarama. Each and every second yaukutorarama is a reality. Titi Mwari munyika ino isusu maZimbabweans mapenditsi edu ngaagadziriswe. Titenge dzimba dzedu muno, titenge zvinhu zvedu muno. Kuno mwe munhu ari kufundisa kuti chii? Ndiri kuti isu tiri kuno. Ngati pane mwe munhu akambondibvunza akati naifundisa, what is life? Ndikati life is when you fulfill your dreams. Whether uri kuChina, whether uri kuAmerica, whether uri kuCanada, whether uri kuZimbabwe, whether uri kuSouth Africa. Iwe wakatouya kuno whether by default or by birth or by chance. Ngatinamate kuti Mwari maita henyu ni whatever zvaitika, asi isu tiri kuno, chekudya chedu nepekugara pedu nedzimba dzedu nezvekufambisa zvedu ngazvirege kupera. Ndakakunamata Baba, ndinokutendai nekuda kwechechiro yavakandipa nevese vakanditeerera. Baba vangu ngavavane zvekudya, mapepa ngaanake. Mwari wekudenga, mapurisa ngaasiyane nesu. Hurumende Mwari wekudenga ngaitipe pekugara pakanaka. Mabasa ngaawanikwe, macontracts ngaawanikwe. Favor yenyu Mwari, anotenda kwamuri anowanirwa favor. Ende ndiri kutaura favor munyika ino yeutorwa. Patatsika tatora, patabata tasvika. Mweya Mutsvene tinopafadzei. Tiri munyika ino, tikomborerei Mwari. Isu nevana vedu ngatikomborerwe. Vana ngavapaswe kuzvikoro. Vana baba mabasa anobhadhara. Makambani ngaawane macontracts. Mufaro ngauwadzwe. Munyika ino Mwari tikomborerei. Munyika ino Mwari tisimudzei. Munyika ino Mwari tiitireiwo zvakanaka. Vari vekudenga tiitireiwo zvakanaka. Tipei favor nevatinogara navo. Tipei nyasha nevatinoshanda navo. Tipei nyasha vari vekudenga. I decree and I proclaim that favor shall be our portion and blessing shall be our portion. Nezita raJesu, I pray that favor ngaive pamusoro pedu, nyasha ngadzive pamusoro pedu. Vari makatendeka, zita renyu rakatinakira uye rakakodzera kunamatwa. We glorify your name. Thank you, Jesus. Hallelujah. All things work for good for those that bear faith. Tibatanidze maoko titende Mwari nekuda kwetswira ngani pakati pedu. Mwari verudare vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Vangani vakomborerwa titende mufundisi Mazivanhanga pamwe chete naamai upstage here nekushandiswa naMwari zvinoshamisa. Mwari vakuitirei zvakanaka. I've got just 1 or 2 announcements. Praise team, you can stand with me. The rest we can sit down. Mangwana nenguva dza7 kuti tiite make sure kuti munhu wese aripo. My head of departments, church board and spouses, ladies leadership and spouses, munhu wese anonzi leader chatiri pano mangwana nenguva dza7 tichinamata. Mune makadya henyu asi tikuuya pano touya tonamata. Maleaders ese ndabvisa time from 6 to 7. Mune makadya hapana chokumanyira asi touya kuno munhu andinozononoka kupedza kubasa. Maleaders ese tosangana pano nenguva dza7 tonamata. Andirya
then next week kutanga Mandi kunosvika Sunday munhu wese anenge akatsanya. Ndati munhu wese. Ko mufundisi ndomwa mapirizi. Vanomwa mapirizi unopedza svondo rese usingadyi nyama. No koko. Because unomwana ini ndiri wemapirizi. Unoita upenyu hwese kusvika Jesu auya usingatsanyi uchingonzi uri wemapirizi. Unodya mapirizi anomwiwa wadya. Makuseni unodya zvekuti umwe mapirizi nemasikati asi haudyi nyama kuti unyatsozvinzwa kuti what is fasting? Fasting is separating myself from my normal routine in recognition of prayer.